Masquera say Mujeri Zimbabwe, welcome to our channel Zim Confessions and Deep Secrets. Kana gari kitanka kukuya paneno channel, please don't forget to subscribe. Kana chungwa gara, uka subscriber, don't forget to comment and share this video. Nasi Mujeri Zimbabwe, takubigirai nyaya ya Buda, matarezi Musa, nyaya ya Mike Chimombe, pamwechete ni mungu wake Moses Mpofu, yo ya Buda, since they are magistrate vamurewa nazvo kofa varambira Mike Chimombe naMoses Mpofu beiwe vachitaurawo vachiti vaviri ava they are a flight risk zvakare zvichinzi vakapiwa bail the public inogona kuprotesta. Mujeri Zimbabwe vaviri vari kufesa macharges vaviri vari kufesa macharges efraud mushure mekunge vari kunzwa ne$7 million United States dollars yavakadya from the presidential court scheme. Ndofunga the state yakasubmita various documents achisupporta maclaims iwawa ichipa vaviri ava mhosva chinzi they are not good candidates for bail. Mujeri Zimbabwe chinzi vaviri ava vakafoja madocuments kuti vaonekwa vachibhidha for the presidential court scheme. So vagofa vataura ivo vachiti Mike Chimombe naMoses Mpofu vari kufesa serious charges ekuti havakwanisi kuwanikwa vachipiwa bail kuti vawanikwe vachibuda mujeri. So varambidzwa kuti vatongi vari panze pejeri anzi vanofanira kutongwa vari mukati mejeri. Vabuda vachiti in as much as this is not yet a trial, the accused were supposed to offer meaningful defense. They do not have plausible defense. They also failed to tender documentary evidence to prove that their company documents were legit, said Kofa. So kutaura kwatiri kuita zvanzi vaviri ava vanofanira kudzoka mukoti musi wa7 Mujeri Zimbabwe kuti nyaya yavo inzwikwe kuHigh Court Mujeri Zimbabwe. So kutaura kwatiri kuita zvinonzi pane ma-investigations ari kurevela kuti the Black Deck Private Limited yanga isina a valid tax clearance hanzi but yakapiwa tender yekusupply the presidential court scheme. Tisingazivi kuti munoona sei nyaya iyi ndofunga nekuti nematauriro ari kuitwa na the magistrate atonga nyaya iyi angachitaura iye achiti vaviri ava vari kufanira kudzoka musi wa7. So mamwe masources ari kutaura iwo achiti chakonzeresa nyaya yeSADC summit yoda kuitwa. So hanzi the state haisi kuda any disturbances ipapo, hanzi nekuti the public inokwanisa kuprotesta yodisturba the SADC summit. Zvireva izvo kuti Mike Chimombe naMoses Mpofu vanogona kuwanikwa vachibuda mujeri after the SADC summit. So according to the lawyer wa Mike Chimombe naMoses Mpofu vabuda iye achitaura achiti havasi kuzomira. Ndofunga vabvunzwa nemajournalist vanga vari panzvimbo zvikanzi vaviri ava mutongo wavo kurunzi vapiwa mutongo vachapiwa mutongo wakakura sei. Vakataura ivo vachiti aiwa tikadaro tinenge tamhanya. Vataura ivo vachiti they are going to make sure nyaya yaendeswa kuHigh Court zvichinzi the magistrate court yatadza kutonga nyaya. So vakuendesa nyaya kudare repamusoro vachireva the High Court. Mujeri Zimbabwe tisingazive kuti munoona sei nyaya iyi vachaibuda here kana kuti ndofunga lawyer waSeve Kasukuwere vaJacqueline Sande vabuda during an interview yanga vachiita neHSTV. Vakabuda vachitaura ivo vachiti the arrest yaMike Chimombe naMoses Mpofu hanzi they've been sacrificed. Mujeri Zimbabwe chinzi ZEC should go for vanhu vakapana Mike Chimombe matenda. Chinzi those are the guys vari kufanira kusungwa vari kuraya nyika. Zvikanzi even vanhu vakabuditsa mari dzacho vachipana Mike Chimombe vari kufanira kusungwa zvakare. Zvichinzi how can one give someone asina tax clearance yetenda rakadaro. Tisingazivi kuti munoona sei nyaya iyi kutaura kwatiri kuita. There is also another issue iyo yaMoses Mpofu. Moses Mpofu vari kupiwa mhosva mu traffic light scandal neHarare City Council. Ndofunga vakuru veCity of Harare izvezvi vari kutofesa jail nenyaya yaiyoyi. Mujeri Zimbabwe tisingazivi kuti munoona sei nyaya yetudziwo zvamuri kufunga pamusoro penyaya iyi mucomment section. Kutaura kwatiri kuita there are 4 City of Harare employees ava vaendeswa kucourt nenyaya illegal awarding yema street light tenders iyo vanonzi vakawada tender yanga iri worth $9 million to
to Juluka Endo joint venture. The company kunzi ndeya Moses Mpofu. The 4 employees are Neva Morerwa, we are makore 62. Then put a Jablani Mukomazi, we are makore 44. Then put a Denford Jungu, we are makore 69. Then put a Tawanda Mutena Bundu and makore 29. Varuma Varkunzi, they appeared before the Harare magistrate Marewa Nazo Gofa, uyo akaba rimanda akamira the finalization of their bail hearing. So Morerwa and Mukomazi were employed by the city of Harare in the procurement management unit as the manager with supply chain and principal buyer for Zimbabwe, respectively. Zakari Morerwa's duty as a manager supply chain and involve co-authorize the methods in Zimbabwe to be used in procurement, while my duties are Mukomazi include could determine the procurement method to be used in procurement. So Junguna Mutena Bundu they are employed by the city of Harare as the principal accountant and engineering technician in Zimbabwe. So during the time they were members of the tender evaluation committee. Yakaishwa tender kuna Moses Mpofu in Zimbabwe. So muna January the city of Harare yaida kuimbaka on rehabilitation of street lights among Harare roads in preparation of the 44th Southern African Development Summit. It will come in August 2024. So on 29 January, PAS granted a few specific exemptions to facilitate the expedition completion of various key projects in time for summit. Consequently, on 15 March, an invitation to tender was published in the Story Authority Government Gazette, and it was listed on the Procurement Regulatory Portal on the 19th March 2024. 11 companies, namely Donax Enterprise, Shiptrex, Fairbank Trading, Radiation Incorporation, Slowguard Engineering, Cyber Investments, Cornell Electrical Engineers, Gas International, Stoner Computers, Juluka and the joint venture, Exodus and Company, respond to the tender invitation. So on 28 March, Morerwa Arunzi, he appointed the tender opening committee. So there were 10 lots hangaripo, of which 8 agapiwa among my companies. So company Moses Mpofu eligible for tender and Jasinero Seri, watch our door, a tender and get worth 9 million Zimbabwe, and the ones they never delivered pa kugadzira ma street lights iwawa Zimbabwe tingaziye kumuna sinya varkunza arikuruwa zvakare nemhosva iyoyi Moses Mpofu mushure mekunge apedzerwa the presidential gold scheme yavari kuita na Mike Chimombe Zimbabwe tingaziye kumuna sinya tudzewo zvamurifunga pamusoro petenda penyowaship ririkuitwa muno muZimbabwe iyo irikunzi nevanhu iri kuuraya nyika tudzewo zvamurifunga pamusoro penyaya iyi mucomment section.